Running under the badge totangira ipapo aiwa mukomana anonzi Advocate Nelson Chamisa zvamanje manje ari kubvira ari kupisa nokuda kwokuti vanhu vazogara pasi vakaungana vakaona kuti yes aiwa the party Citizen Coalition for Change or MDCT the regime inogona yakaibvuta zvavo vakakwanisa kuitora vakaimonopolize kuita zvavanoda but vazouya panapa vakataura kuti yes izvozvo vanogona vakazvigona but kuconvinza mavoters ndo chinhu wani chavakakonewa sana pena mashoko anobuda nyika panapa tiona kuti aiwa nyika yese ikupembera nechitu ichi noti subscribe or like or turn on the bell icon chimwe muchenji radio vanoposta this picture amukona Advocate Nelson Chamisa muchiona vane bheji ranyorwa rakanzi totangira ipapo vanyora vachiti totangira ipapo with the support of a captured judiciary system Amazon Mnangagwa managed to take away MDCT/alliance and recently Citizen Coalition for Change at Trikusi, Zimbabwe. However, it is evident that he has failed to capture and convince voters as well as key leaders. More importantly, they have failed to capture the economy. Yes, these guys vakakwanisa kutora those parties, but when it comes to the voters, munhu wese anoziva kuti vhoti yake mumwoyo iri papi ndozvozigara nyika yose. Number 1. Number 2, economy ndo chinhu wani chavakona kuriga kuti yes tokona kuita njuga dzedu nefeja but the skeleton work inozonga ichikuprova here unoda kuti the economy you cannot rig, you cannot prove zvinhu zvisipo kuti zviripo nekuda kweeconomy. Vanhu vari kuona zvinhu zviri kuprovwa nethis currency the zig. Vanhu vari kuona kuti aiwa people they know kuti ivo vanoda kunovhotera papi. Saka panapo vari kuyataura masviko achiti aiwa totangira ipapo ndo bheji rifuma Advocate Nelson Chamisa mazuva ano achiti aiwa zvimwe zvese vangaita but aiwa mavhotsi mumwe yevanhu havakwanisi kuitora. Tiudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pena comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.